Chiri kuita ichocho vanhu vanenge vaine frustrations either emumba vari kutadza akada kuenda kuna baba mukuru hamumubatsiri akada kuenda kwatete hamumubatsiri munhu otanga kumwa tumbwa. Isai mechanisms in place yekugadzirisa wana vari kushaya vabatsiri vekuti uendepi muroora kuda kuti adini murume une magirlfriends vana vamwene nanini vanoti musafise asi unokanganwa kuti unewo mwana wemusikana uchaitwawo izvo uri kuitira muroora mumba mako. Handi independence bayakanaka ipo pamunoti shingirira namata unosvika achikikwa ari kunamata hazvishandi. Batsirai mwana waMwari, create those platforms so that vana vaonekwe kwenu. Mupurisa kana achimwa doro inyaya yekuti mudzimai wake pamwe une girlfriend, pamwewo kana ari mukadzi murume wake une magirlfriends, gadzirisai mumba umo. Church, gadzirisai mumba umo. Munamato hauna kukwana uri wega, gadzirisai mumba. Gadzirisai mumba umo. Ndakuenda ndataura zvemanufacturing, ndataura zvefood security, ndataura zve-infrastructural development, ndataura zve-mining. Ndikati endai munotsvage maclaims aya. Nyika yedu isumukira, ndati 60% ndimi nyika inovakwa nevene wayo. Ndimi endai munotore maclaims iwayo. 78 munhu wese unowana claim akakwana. Chatinoda kugadzirisa environment yedu chete nekuita nemazvo zvakanaka. Saka takazvitigadzirire izvozvo. Kouya nyaya ye-ICT ndiyo yako kuno kumaruwa. Wananga watangewo mabusiness ema-ICT kwese. Maschools ariko ngatidzidzise nekuti ndiyo communication yacho. Taakuda kuti munhu anokwanisa kutrainwa kubika, unokwanisa kutrainwa kurimwa, nekuti kana usina communication. So wana wese kana wana baba ngatidzidze iwo kuti tiite ICT education 5.0 yakati kuuya. Tinoda kuona tanning factory kuno vanhu vachitengesa matehwe emombe kuno kubwera kuno. Muchaona mauya ndatanga kuno mukanonoka. Ndakuuya manje kunyaya dzemadrugs. President watambura nenyaya yemadrugs. Akati tiri kuendepi sevana vemuZimbabwe. Maudzwa kuti kwakaita national committee yandiri kucheya
Wamwe wangu wandinoshanda nawo kana one day kumbona adresa kana meeting yakambotaura nenyaya dzemadrugs. Kana chechi wacho vanhu vanoti vaneni mukomiti havatauri ndinonga ndakateerera kuti vari kumotiko hapana zvinoti dyo. Vanhu vaMwari ndauya neinformation. Tora information iri apa munoratidze vanhu kuti nyaya yemadrugs ndeipi. Mai unonga ari mumba mwana ari kutora madrugs nekuti haasitamba aona. Basa renyu nderekuita izvozvo. Masabhuku ese madzishe vanhu vanokurespektai vanhu vechechi kuti mai pezvandakaita ine murume wangu ndireverend. Mai mukuru mudzimai wareverend ndo basa rake rekuva equipped. Hungu tinoda kuenda kuchishanu china kudii zvese izvi hazvishandi. Torai mubatsire vana mai kuti vanoita cope sei mumba nemaproblems awanda. Ndiro basa ramunofanirwa kuita. Zvakare kuchikoro kunoenda vana mumascience laboratories muya vana vakufundiswa kuti ukabatanidza serevhita nemazowe nesunlight munobuda zvinodhaka. Ndofuti kwaakubva aya maproblem kuchikoro. Vana wenyu vari kuboarding ndozvovaakumwa izvozvo. Ndinoda kuti muzvizive. Saka isusu nekomiti yedu ndimi mune vana vari kudzidziswa izvozvi. It's very serious ka. Nyaya yekuti rutaurai munozongoona mwana wafa umwe waisnifa gasi chairo. Torai information. Ndiye amunoda information muziwe kuti ndezvipi zvinhu izvozvizvi. Mwana munotanga kuona zviro zvenyu zvichibiwa nekuti vanhu vari kutengesa madrugs avo vari kuita profit. Hawaneine mwana wako vanotanga kumuintrodusa mbanje, mangwana vamuintrodusa tumbwa, mangwana vamuintrodusa izvo zvimaserevhita, mangwani wakwira pacocaine. Hamuchamugoni. Kana muine imbwa dzamuinadzo paumba dzitrenei dzisinife madrugs. Mapurisa training yepaumba dzimbwa kuti dzizive kusnifa kuti mumba umu mune madrugs here. Imbwa ngadzitrenwe dziziwe nekuti ndo munochengetwa madrugs. Mai haupindi mumba memana, imbwa inokuitira basa. Dzidzai izvozvo. Ndodzokerera 0712 800 197 kana kuti 0242 777 593 0242 777 593. Amwe acho mapepa acho ari pa. Tinewe malicenses, liquor licenses, bodi wari pa. Tine futi medicine control, madrugs ekuti wamwe vanomwa inomwiwa iya inonzi chiko nai. Wana brongo, wamwe vanotenga madrugs mapirisi chaiwo. Unobva pafamasi, woenda unotenga zveimwe famasi, wobva woenda zvepane imwe famasi achingodaro. Drug abuse inokukwadza iyoyoyo, become addictive. Kozouyawo wabiya wangu ewo madzimai anoda zvekutsvuka-tsvuka. Tarisa isusu manakira takaita hatizori. Takangozvarwa, skin yedu haichinji.
ukamutarisa akatsvuka kuti piriwiri kumeso, tarisa makumbo akasvipa kuti zvinhu. Uri kuzvinetserei wedha uchiita kuti mukomana kana murume akunda, uchaona futi mumwe wakatsvuka futi. Haatarisi iwewe chete. Danger ndeyekuti ukaita accident, ukakwara kana ukaita mota kana ukadii, hausoneki mwiri wako nenyaya yekuti watora. Wadestroya macells. Hamena kuti uda kudini kuita murungwere. Independence ndeyekudada nezvauri. Zviri kwauri shamwari kuda kuita yellow bone, asi hazvichadadisi. Taakutarisa kuti munhu uyu une colonial mentality mumusoro. Zvino kana tichiona uri mutungamiri uchidaro, taakutotarisa kuti uri kudzidzisa wana chii manje akatsvuka kudaro. Because ndo zvinhu zvatairwisa tiri kuhondo izvozvo. Saka we won't allow it. Kana tachembera kudai. Uri wrong party. Zanu PF haidai. Tora ako powder weisa pamusoro, manakira unoita usati wambozvona. Vamwe vacho hanzi wakumwa nemapirisi, uri kuzviuraya. Ikenza iyi. Uchazodhurira vanhu vakurwara futi, hauzorapiki futi. Tirungokutaurira ivo for nothing. Zviri kwauri. Demand reduction. Maministry youth ndiwo andati taakutanga youth service. Zvakare taakuchiita zvakanyanya vocational centers edu ese taakuavhura, mwanga asingashande taakuavhura. Tiri kuda kuti mayouth ese kana usina kupasa wakwanise nemutengo wakadzikira pasi kuti waende unotrainwa. Uchingopedza kutrainwa panenge paine equipment yearea yako kuti ubva wakwereteswa, obva watoproducer opiwa mari, ototanga tumasitoro twenyu mumagrowth points ese. That's what we are going to do. Every district ngaiwe ine vocational center, so that wana vedu vasangogare nyika inovakwa nevene vayo, nyika inonamatirwa nevene vayo. Mauniversity kwese tichanga tichiencourage kuti wauye kuno wachiisa macenters. Tiri kuda kuti vanhu vadzidze zvemaoko, shandisai zviri kuno. Tiri kuda kuti zvidaro. Machechi musangoshandise chechi yenyu ba kungonamata chete. Basa ramakuita ipapo, itai matraining center pachechi penyu ipapo. Chechi yese pamunopindira. Kuuya kwaita independence munzvimbo ino tasara nezvakawanda. Mvura chefu tiri kuchererwa. Mabohos ari kuiswa masora, chirungu chauya kuno kubhoera. Ini mangu muno muconstituent chefu ndatone more than 27 bohos kubhoera north. Saka ndira kutenda chefu neizvozvo. Ndichizoti kwa nekubhoera 2028 kana akwana hapana anokambewa handiti. Ini handisina kunyanya kupedza mashoko akawanda pano nekuti shefu wagara kwenguva yakareba. Takuze kutenda vanhu vemachechi neminamato yamaisa. Ndichiti ngaisa guma nhasi minamato iyi ngazvienderere mberi kusvika independence yaitwa. Tiraire mweya yetsaona handiti. Tiraire mweya yevanodhakwa vane manyawu pane vanhu vauyewo vakadzikama handiti. Mugozoramba zvemuchienderera mberi kuti namatira senyika munguva yenzara yatiri ino. Tiri munguva yenzara ende Bhoera district ndo yakanyanya kubatwa nenzara. Ndofunga number 2 nyika yese pavanhu vane nzara.
nongosiyana tishefu munazotirangarirawo maona zuva riri kundu kana maenda munotitenderawo kuna echi ndatenda. Haleluya. Regai nguva inondidaidze Bishop Muringani vachiuya vachizoti vatikotamise uso wedu tinamati. Baba, tinokutenda izuva ranhasi ramatipa rakaropafadzwa ratashanyirwa muno mubhohera neukuru hwatumwa naPresident ukauya pano uchitidzidzisa gwara rakanaka reupenyu. Tinoda isusu tive tiine mwoyo wokuteerera nepfungwa dzinonzwa nekuita. Tinonamatira mashoko ese atapiwa naguest of honor wedu isusu agare mhana dzedu. Tinonamatira futi Baba paEaster apa vanhu vafambe zvakanaka kuti vakwanise kuzodzoka vachiungana paindependence. Tinonamata Baba, tinokumbira muvhure njere dzomwe neumwe ari pano vagoziva kukosha kweindependence, zuva ratakapiwa ratakaropafadzwa ratinge tichipemberera kubuda munhapwa kwatakaita. Saka tinonamata Mwari zuva ranhasi tiri pano. Tinokumbira muropafadze vese vachabva pano vafambe zvakanaka, vafambiswe munyasha, tichizodzoka tichisangana muzuva reindependence.